Tauya isuse National Patriotic Front kuzotsikira utungamiri wa Nelson Chamisa mu election ya 2018. Tirikuti isu National Patriotic Front atina mumwe mutungamiri watichavhotera kunze kwa Nelson Chamisa. Tine dzimwe nhumbu dzakapanduka dzakatengwa nejunda. Zvino tirakuvaudza kuti nguva yakwana zvino yava vechidiki vari muhofisi yaPresident. Tinoda kuudza zvakare nhumbu dzeZANU-PF kuti 2008 ndiyo yamakwanisa kuponda vanhu, kwende runo hakuna izvozvo. Tichadifenda vhoti yedu neropa redu, hakuna zvekubira. Tinoziva mabira avaita zvinozvibudisa pachena. Chamisa chete chete, Chamisa chete chete. Totenda tinotenda. Mai mwana Hadi mai mwana wakomana unokuwara buraburi toko. Chinja maitira kwavo 2018 tinokutendai Machiredzi, tinokutendai Masvingo. Machiredzi nhasi maita Mashura, ndo anonzi Mashura awa. Chamisa chete chete, Chamisa chete chete, Chamisa chete chete. 2018 President, vana venyu vaungana. Vana venyu zvavaungana, National Executive yaperekedza President. Utungamiriri hweAlliance huri pano. Tinokugamuchirai nemavoko maviri kuti musangano ngautipurira hawo mberi. Ndatenda. Masvingo waye! Yesako! Aiwa, tinoti pamusoro President Advocate Nelson Chamisa, pamusoro vagari veChiredzi, pamusoro Mose Mauya Chinja. Maitire nyayo. Yesako! Isu vechidiki veMDC Alliance tangouya panapa kuti tizivise vagari vekuno kuti munhu angagwa kana akaedza kubirira sarudzo dziri kuuya idzo. Tiri kuzomobilize vanhu kuti tisvike padoorstep yake. Chisamba Machisa, as the commander wevechidiki muno muZimbabwe, I'm not going to accept any result inotaura kuti ZANU-PF yawina. Izvi ndinozvireverei? Ndinozviziva kuti hakuna normal Zimbabwe who will vote for corruption. Hakuna normal Zimbabwe who will vote for unemployment. Hakuna normal Zimbabwe anovhotera mbavha. Hakuna normal Zimbabwe anovhotera mhoti. Chisamba Machisa. Saka any result
inobuda ichiratidza Mnangagwa kuhwina. Tinoziva kuti yabirirwa. Chisa mbamachisa gukula yezvo muno mukati mechiredzi. Ndinoda kuti nditaure president nekuti vakawanda vashandi tunoti zani ichita 1 istoita 1000 pavanoedza kubirira nekuti vanoita double vachaita 2 tiri ku 1000 ndo weapon number 1. Ndinotenda panguva ino mese munozadzakabva Robert Gabriel Muganuso 17 November ndo pakaperera ZANU-PF hanzo here. Saka ZANU-PF yapera ikozvo kwangosara zita. ZANU-PF yapera vakangwara vana bhasikiti vanobva vatobva ZANU yapera tirega ndine kuchinja hanzo here. Saka panguva ino musatora bhasikiti nemwana vangu mukari ZANU yakaperera basa rayo mu 2017 kuti muone kuti ichi ndo chokwadi chandakagara ndichitaura kusvika nanhasi. Ndakakuudzai kuti veGama Talks vose vanoziva kuti yedu nyaya yakapera, asi rasara basa ravakuitwa navachamisa rekuti ufumi huinde kumunhu wose. Vachamisa ndo vava kushanda inonzi gutsa ruzhinji. Saka gutsa ruzhinji ichainda kumunhu wose kuburikidza navachamisa. Isu kuGama Talks tatina chimwe chikwata chedu chataida kuti chigotora power vakuru vose varega chainzi G40. Saka G40 ndo yamaona yawe pano apa. Sorry vaorganizer muchandiregerera. Ndoda ngoti Junda zvayakaita vaMnangagwa vanongotsvaga chete kuti vangapanza sei union iripo mualliance kuti veNPF isu tauya takasimba kuzosapota vachamisa kuti vave president wedu wenyika yeZimbabwe. Chipo changu 2018 ndava kupa chipo changu chikuru chekuti tavikigwa gutsa ruzhinji navachamisa. Ndakandopepeta mabhuku ndikamapwenenzura kusvika panoperera. Chinhu chakazonzi Dr. Baskiti ndichekuti pabuda bhuku rakaita mbiri pasi rose regutsa ruzhinji. Saka ndo chipo chandinoda kupa vachamisa nhasi vabve nacho kuno kumasvingo kuti vachamisa ndimi mava president weZimbabwe kubva musi wa1 August. Chiindai mberi negutsa ruzhinji. Ndatenda. Tinotenda basket. Chigaba uya pano. Chigaba,
Chisa mama chisa. Madzimai, chiredzi woye, masvingo yacho, masvingo we. Chisa mama chisa, chisa chamisa chisa. Vedu baba Gumbi neprovinsi yenyu yose. Aiwa toda kukutendai regai tikupei sando dzenyu. Mazvita magona, magonesa. Chisa mama chisa. Wozvoko. Nhasi tiri pano kugadzirira sarudzo dzemusi wa30 July kuisa baba Chamisa kuState House. Hapana chingatitadzisa nekuti chii chaungada kuudzwa zvechingakuitira zano nhasi. Ndakamirira madzimai, ndinoti madzimai tose tinoziva kuti paunovhura kicheni yako ndo panokutaridza kuti zano haichaiti kutungamira Zimbabwe. Pauri kuvhura mukicheni ndipo pauri kuona musina chekudya nevana vako. Saka hazvingadini kukudza kuti enda unobvisa Mnangagwa musi wa30 July. Ndakatarisa muno muchiredzi, BP zhinji iri kumunhukadzi, nekuti varume vedu vaishanda kunzimbe uko mari hadzisi kuwanika because of ZANU-PF. Ndakatarisa madzimai kuno kuchiredzi, ndanga ndiri kuti kuna baba Chamisa, ivo muhurumende yavo iyi tiri kuda mapolicies ekuti madzimai kana tonzi tiri kutengesa, titengese tichiwana mari dzekuita entrepreneurship zvakanaka zviri clear. We are sick and tired yekutengesa juice card nenhamo. Toda kuti titengese tiite real business women of Zimbabwe. Ndanga ndiri kunzvera ndiri kutarisa muno muchiredzi. Utano huzhinji hunobatwa kumunhukadzi nevana. Mvura haisi kuwanika, tiri kuti in the new government yavaChamisa iyi tinenge tichiwana mvura yakanaka nedzisa zvakanaka nevana vedu. Chisa mama chisa. Wozvoko. Ima muhurumende yavaChamisa umu ndochete mune hutano hwakanaka, ndochete mune mapolicies ekuti vana baba vakwegura nana mai vakwegura vange vachiona mudyandigero vachihora mari vari kudzimba dzavo. Mr. President, ndanga ndiri kufunga ndega ndikati dai mai Mnangagwa navaMnangagwa vakashandisa pfungwa mari yavari kutambisa yekutenga dzimotokari dzavari kubrenda idzi, dai vaidziita kuti dzitengwe maambulences vana mai kana vorwadziwa nenyoka vaende kuzvipatara vanodya. Chisa mama chisa. Wozvoko. Aiwa handingagari pasi ndisina kukuyeuchidzai zvakambonakira musangano uno. Vachangirai varipo mose mozviziva takapiwa nzwisa. Vari prime minister takaona $2. Vari prime minister vana vedu vakadya vakaguta. Vari prime minister mabhuku akawanika kuzvikoro. Nyaya yapo yekuvhotera mukomana anonzi Nelson Chamisa ndokuti zvese izvi zvivepo. Ndisati ndagara pasi regai nditi sarudzo dzaakusvika madzimai. Ndimi vana
kutsanyira president wedu every Friday. Toda kuti sarudzo dzouya dzivoterwe zvakanaka murunyararo. Aiwa ndinokutendai. Thank you very much. Bye bye Zanu, bye bye. Bye bye Zanu, bye bye. Chisa pamatisa. Mama kabuneka. Adapt to work. Chisa pamatisa. Munangagwa na Mugabe vakangofana nanzo here. Saka hatibi ndizoka. Popo Munangagwa Chinwan. Popo Munangagwa Chinwan. Popo Munangagwa Chinwan. Hatibi. Popo Munangagwa Chinwan. Popo Munangagwa Chinwan. Hatibi. Chisa pamatisa. Yazoko. Panguva ino nguva yakakosha ndakusumudza vabiti chisamba machisa chisamba machisa chisa chamisa chisa chisa chamisa chisa Chisa Alliance Chisa Chisa Alliance Chisa Pamsoroi President vedu vanoremekedzwa Honorable Advocate Nelson Chamisa Pamsoroi utungamiri wese wabva kumapato ese uri mutende weAlliance ndinokuchingamidzai kunyanyanya makomrades edu abva kuNational Patriotic Front. Pamusoro ichita chechireds hatisandamboona ground rino rakazara zvarakaita. Muelection ya 2008 ndakambotumwa kunoona vatangirai. Tinana Satan, aripi Satan? Aripoka. Tikaita rani muno muchinaya, but zvandaona nhasi zvinotyisa zvomerei maoko. Message ya nhasi yabva kuChiredzi. Message yabva muno masvingo kumuchakata kwaChivi imessage yekuti Zanu hatichada. Message is loud and clear. That message takaiona zvakare musi wechipiri kuHarare when hundreds and thousands of people marched in the streets of Harare demanding electoral reform. Message yoyo takaiona zvakare musi wechina musi wa8 June 2018 apo vachamisa vakalauncha gwaro redu, the blueprint of transformation, our smart document kuti Zimbabwe is ready for change. So we will not as Zimbabweans accept anything that is not equal kune zvatiri kurwira, zvatiri kushuvira, zvatiri kubuda muzuva muno tichipiswa. Chinja, maitiro, gwaro redu ratakalonja musi wechina nenyaya yatiri kufamba nayo hama dzinodikamwa, our smart program, our sustainable modernization agenda for real transformation iri pazvinhu zvitatu. Chekutanga transformation, chechipiri maopportunity, chechitatu prosperity. Patransformation hama dzinodikamwa toda kuchinja upenyu hwemunhu mutema. We want to transform the lives of our citizens, the lives of our compatriots. So tichatanga nenyaya yemabasa. Zimbabwe yose yakaremerwa nemutoro wevanhu vachishaya mabasa. So paprogram yedu, pablueprint, we've got a smart jobs agenda. Foreign direct investment ngaiuye muZimbabwe ivhure makambani. Venture capital ngaiuye muZimbabwe ivhure makambani.
foreign portfolio investment ngauye muZimbabwe ivhure makambani ende imi hama dzinodikamwa you know kuti hama dzedu dzechichena dzinoti trusta imi munoziziva ndani navachamisa ava kuAmerica vari vachiko chipindai kachipindai ndani navachamisa ava paEngland vari vachikoti chipindai tangopedza election tikuenda kuChina tikuenda kuJapan tikuenda kuIndia because everyone knows that you can trust the government of Advocate Nelson Chamisa and the MDC. Chechipiri tinoda kucreata mabasa through promotion yeagenda yeentrepreneurship yamboti batwe batena chairlady Linetco. Paentrepreneurship hatina kunzwa munhu anonzi vendor, you are an entrepreneur. Tinoda kuencourage vana vedu kuti vaite anonzi pachirungu ma-startup business. Munoziva zikambani zihombe rinonzi Apple rakatambwa naSteve Jobs naWozniacki mugaraji ramai vake. So tinoda kuencourage vana vedu vari creative, tiite ma-startup, tiite ma-small microeconomic banks anenge achipa vana ivava to turn creativity into jobs, into employment. Munhu wese ogara zvakanaka. So curriculum, mukatarisa paeducation, makanzwa President Chamisa vachitaura musi weThursday kuti toda kuchinja curriculum yaDofora Lazarus to make that curriculum more and more vocational so that mwana tinomudzidzisa not to write a letter to apply for a job but to write a letter to a bank to ask for money to start a business. Toda kushandisa nyaya yekuchinja infrastructure yedu as a major component of job creation. Toda kutanga nenyaya yemigwagwa. Zimbabwe ine migwagwa yakawanda inosvika 88,000 kilometers. But by 88,000 kilometers, Smith yanga aripo 20% ndo yanga ine tara. Mugabe auya 4% ndo yaane tara. Ndafamba ndabva kuHarare ndikatena ndikauya nekwaGutu ndikatena paRoi ndikauya kuno ndikapfuura paNdanga ndikapfuura pa4 maira mugwagwa uri kusemesa. So toda kugadzira mugwagwa iyoyo. Panogadzirwa mugwagwa pari kucreate employment. Panogadzirwa mugwagwa makambani anosupply cement, anosupply tara ari kuwanawo basa. Zvongoramba zvangova basa kana kuzongoramba zvangova misa. Tine nyaya yatinayo mugwaro redu, nyaya yehousing hamazvinodikana. Zvinorwadza kuti 38 years after independence 60% yemaZimbabweans anogara mutumba tune mbeverere tunobuda utsi. The majority of our people. Rwanda yakapera hondo manje muna 1997 asi kuRwanda utaona imba yeuswa. So toda kuita program yehousing, imba dzichiwakwa vanhu vachiwana mabasa but vanhu vachiwana development. Hapana asikade mvura imba inobuda mvura. Hapana asikade imba inoflashika. Hapana asikade imba yakaturikwa chisola giza pamusoro chingoti vai. Hapana asingade imba ine wifi handiti ine broadband. Uchingotamba zvako uri paWhatsApp yako, uchingotamba hako uri paFacebook yako, uchingotamba hako uri paInstagram yako. Ndaona pane mhandara dzakanaka uchingokanda uchingochinja profile picture. Kwete kuzonyangwa nemajaya anenge achikutumira message kuti please call me back. Chechitatu, marenwe makanzwa President Chamisa vachitaura nezvemabullet train. Kutaura kuno kwandiri kuita
kuMorocco kwatone mabullet train. Kutaura kuno kwandiri kuita Ethiopia. Munoiziva Ethiopia yakaita nzara ine mukurumbira mugore 1989. Bob Geldof akauya akaita band aid yekutsvagira mari kuEthiopia. Ethiopia iko zvino muAddis Ababa yatone metro train ine 39 stops. Isu tikazvitadze sei muno muZimbabwe. So we are going to make sure kuti taita njanji mabullet trains atakachitaura, taita njanji mametro atakachitaura, vana vachienda kubasa, a program of transformation. Imo muno muChiredzi muno district yeNzimbe. It's a sugar district, but sugar yedu hatui processa muno. Sugar yedu gati process mune ite sugar muno. We have to manufacture toito packet che sugar chakangonyorwa sugar gold chiri sugar. So agro transformation inoreva kuti let's move away from raw production, raw extraction into beneficiation and value addition. Vana vachiwana mabasa. Tinenyaya yakakosha yemagesi. Tirikuti isusu Zimbabwe haingazikamwe secapital city yenyika inoshaya magetsi. So toda kugadzira magetsi, vana vachiwana mabasa. kuBatoka toda 2000 megawatts, kuHwange 7 and 8 toda 1000 megawatts. Toda clean energy, alternative energy. Zuva rakawanda kuno kuChiredzi. Tofana kukohwa zuva iroro vanhu vaita masolar geyser, imba yoga yoita solar geyser, because zuva ndere mahara, zuva ndera Mwari. So toda kuchinja zvakare nyaya yemaopportunities. Pane nyaya isina kutaurwa napresident patakalauncha nyaya yehealth care. Tiri kuintrodusa muhurumende yaChamisa 1st of August inonzi Chamisa Care. Ndoda kuti pane munhu ari paside pako, Chamisa Care, Chamisa Care, Chamisa Care. PaChamisa Care ipapapo tiri kuintrodusa a national health insurance plan inomeka sure kuti munhu wese akwanisa kuenda kuchipatara zvinobudirira nekodzero, the constitutional right to health iri mubumbiro remutemo wedu. Vane cancer vorapwa, vane shura matongo vorapwa, vane diabetic vorapwa, vane vari kurwara vorapwa through our national health insurance care. So tine zvakawanda mublueprint. Makazotitaura nezvedura handitsika, makazotitaura nezvesadza makangamwa here. Nhasi ndataura nezveChamisa Care. So hama dzinodikamwa, ndoda kupedza ndichiti verengai gwaro redu. It's an exciting document, it's a transformative document, it's a disruptive document, and nevanhu vese vari kubuda. There is a revolution happening in our country. Kune revolution yechanduko. Ndoda kuti titende Mwari, hama dzinodikanwa, asi tiisa patiri pano, because Mwari abvumidza kuti timhanye patinofanira kumhanya, tinonoke patisikafanira kunonoka, tishamatate patinofanira kushamatate, tinyarare patinofanira kunyarara. I thank you very much. Zikomo kwambiri twalungwa loko. Thank you very much. Ndinonzwa kufara asi ndichinzwa kunyunyuta nekuda kwekuti tine vashandi vakazara muno muChiredzi, kubva Triangle kusvika muno, kubva kuChingwisi kusvika muno. Tine vashandi vanoshandira kuShuga, tine vashandi vanoshandira kuNzimbe, tine vashandi vanopfuura 30,000 vari muno muChiredzi. Mukatarisa kodzero dzavo dziri kudamburwa pakati kunge huni nevavanoshandira, nekuda kwekuti muhoro wavo havauwane nekuva yakafanira, uyezve usina kukwana paunouya kwavari. Vashandi vedu vari muno havasi kupiwa muhoro zvamuchose vakawanda vacho. Vashandi vari muno, nyaya dzemapenjeni tinozviziva kuti hakuna penjeni iri kupiwa muno. Kune
vashandi vari kunzi vane 50 years wonzi chienda pamudyandigere, asi handiti munozviziva kuti munhu kuti aende pamudyandigere wokuti nasa izomubhadhara anofanirwa kusvika 60 years. Saka vari kuzogara 10 years vasati vapiwa mudyandigere. Saka isu mubvunzo watiri kubvunza ndewekuti munofunga sei kuti pa10 years kusvika 60 years anenge achidya chii? Saka tiri kuona kuti utsinye hwakakodzera kuti mutemo ine dungamiro rina Honorable Advocate Chamisa inogadzirisa kuti tichange tine Labour Act, mutemo bumbiro revashandi rinobata mushandi kuti akwanise kuwana kodzero dzake dzakakwana. Tiri kuti isusu yatinoti collective bargaining inofanirwa kunge ichiitwa pamakambani, vanhu vachibvumirana vosainirana, nekuti ndo munouya nyaya dzemuhoro, ndo munouya nyaya dzemapenjeni, ndo munouya nyaya dzemagariro. Mukatarisa vanhu vari kushanda mushuga nekunzimbe uku havana pekugara pakakwana. Isu tiri kuti vanhu vanofanirwa kuwana nyaya yedzimba, vashandirwi vachiremekedza vanhu vari kuvashandira, vabiti vabata zvakanyanya maererano nenyaya yedzimba, maererano nenyaya yekodzero dzekuti munhu anofanirwa kuwana imba kana achigara. Chekupedzesera chandinoda kubata ndechenhaurirano dzinofanirwa kunge dzichiitwa pakati pevashandirwi nevanoshanda kuitira kuti pave pane upenyu hwakanaka. Indinoti inzwise nekuti mublueprint yataurwa navabiti pano zvese izvozvo zvirimo, nekuti kodzero dzevashandi dzinofanirwa kuremekedzwa. Tiri kuona kuti kazhinji nyaya dzevashandi hurumende iripo haitomboziva, nokuti vazhinji vacho ndo vari kushandirwa nevashandi vari muno, vazhinji vacho ndevane mapuraza ari muno, vazhinji vacho ndevane minda yenzimbe iri muno. Isiri kuti zvakwana musi wa30 July uchisvika, vhoterai hurumende inokuitai kuti vashandi vave vane kodzero dzavo. Chisa Chamisa chisa, chisa Chamisa chisa, zvakaoma kudaro ndokubasa kwedu. 30 July kumusana moto rwakarombo. Ona mambo Jesu akataura ndava kuenda. O mambo Jesu akataura ndava kuenda. Ndapedza ine munenge mapedza nekuti vachamisa ndo vachamisa nzara munyika, vachamisa ndo vachamisa ushava kumabasa munyika, vachamisa ndo vachamisa ushava kwemari kumabasa, vachamisa ndo vachamisa ushava kwemushonga muzvipatara. Chamisa hoye! Kugula izedzo Samama chisa. Yes Jacob. Yes Jacob. Yes Jacob. You need to let our friend Kayata. I'm the Secretary of Information and Publicity. What don't it? And I'm the youngest in our party sector. And I'm here to pronounce according to the Constitution of Zimbabwe, Amendment number 20, Act 2013, under Fundamental Human Rights and Freedom, Section 67, subtopic political rights, it says every Zimbabwean citizen has the right to choose his political party freely and peacefully, subject to subsection 2B. Every Zimbabwean citizen has the right to participate for his own political party. So ini ndakazvira ndakazvari kwangu muzano asi handingakoni kuda MDC ndo ndakazvari kwamuzano nokuti mwana wangu anga kachida namata anokona mata kana achida. Chamisa is the future of next generation. Wadzira kuti Chamisa rinoreva zvakawanda. C inoreva cash, H inoreva housing, A inomira airports, M, S, inomira spaghetti roads. Pizza, Chinja, Batiraka, yes, Roko.
My president, I salute you, sir. You are the future of next generation. Without Chamisa, there's no Zimbabwe. Chamisa oye! Simuza Nemuzo! Simuza Uzelia! Badirita! Esoko! Rekalindikini satindati! Nekuti nikasoti mosotani satindati asindatoti! Tiangoti chionesane! Look at the hostility and disability that is wreaking havoc in churches, marriages, and workplaces between and among friends. My Zimbabwe, Zimbabwe. We have yearned to be ourselves in ourselves. We have always been some people in ourselves, blaming other people for our own failures. Miles away from our own souls that we long traveled since an era of Pagone. Every stretch long to reach out for our own souls because we used to see ourselves as a product of other people's decisions. We used to think of our integrity and a sum total of a social contract. Never did we ever realize that love lost what they had told us about ourselves. But now, so sure are we that the future of Zimbabwe lies on him. Now is so much enlightened, now is so much aware that not so long from our own souls is our own future built, that no one carries responsibility for us but him. That for him to do good, not bad. That for him to be cherished, not blamed. That for him to be loved, not hated. You see, other people may have him to think, and others may even think that if you don't build and see Zimbabwe the way he thinks, then his thinking will be very never mean. No, little bit of understanding that they are thinking he doesn't despise, but the decision for our own nation. No one is responsible but him, from his own heart, right from the strength of his brains, right from the unshakable pillars of his own conscience, by what he hears, through what he sees, through the ability to discern and distinguish between good and bad, is the best, I repeat, best of our Zimbabwe built from within and without but around him. So I thank you. Malai ne mafoni yaka telefoti nokudabani sakatono votera sulu zvatinoziva zvinobatikaniso here vatara vabiti pana pakangobva hurumende batanidzwa mari yakanyangarika mushonga kuzvipatara kuchisina saka vanhu ava vendiwe ngavachizorora katika dambudziko tichamisa motichamisa hanzi here wokomunika dambudziko tichamisa chisa mamachisa pamusoro ipresident vedu panguva ino takusumudza vapresident ndinotenda chokutanga ndoda kuti mutende vanhu vanogara muchirezi vasiri inini asi vari muno matigonera chirezi mauya neuwandu hunoshamisa zirovererei maoko pamacrowds atakaadresa ndanga ndichifunga chisamba machisa mukula ndaifunga kuti pamacrowds ataita sofa taati neWhite City Stadium
yanga yakawanda vanhu zvinotyisa. Tanga tine vanhu vakawanda kuBed Bridge, ndikati bridge yatinhira. Asi ndaona kuti Chiredzi yaramba kusara pamashure. Chiredzi matidadisa, matiitira zvakanaka, maita zvakanaka nokuti President Tsvangirai nzvimbo yavanyanyofarira vanga vane nzvimbo mbiri. Vaifarira kuenda Trojan kubhindura, vaifarira kuuya kuno paNesbit muChiredzi. Muchiri kuziva here rimwe gore riya panetsa, vaTsvangirai vabva kuSouth Africa vachinza mari paairport. Ndokubva taronga tikati hatikundu nemadhara anodzvinyirira. VaTsvangirai ndai munovharira paBuffalo. Ndobva vauya panapa paBuffalo. Ndobva vakamharira nokuti inzvimbo yavaifarira. Saka ndiri pano semunhu ari mutsoka dzavaTsvangirai. Nokuti ndiye angaifananga akamira pano kamudhara. Isu tichitevedzera tiri zvitevera vadzimba. Asi nokuronga kwaMwari nhasi chitevera vadzimba ndo chaakufana kuva mudzimba mukuru. Zorevei pane mukomana ndakanzwa kuti akapinda munjongo musoja mugadijeri. Ataura kutoda kuti vachamisa vauye kuno. Dei ndambomutsvaga ndamushaya kuti ari kupi. Kana aripo ndoda kuti auye kuno. Nekuti basa raakadzingwa ari kudzokera kubasa ikoko kutanga musi wa1 August. Potse nepromotion. Zvinhu zvinochinja ndi munoziva. Chisa mama chisa. Kana kune munhu anoziva kuti zvinhu zvinochinja munyika muno, rakasvika kuma makati uko ndiani sitazo John Mashaire mukoma John Mashaire ava munoziva zvinoita kune mhare dzakasimba vanoshuvira zvinhu zvakanaka. Mukoma anoda kuti kubva nhasi tichishanda muri pedyo, panopera maelection muchida kudzokera basa renyu munodzokera, kana musingadi muchida kufamba napresident mofamba napresident. Kuchiredzi pana asara kumbera kudzimba kune vanhero magezi akaputika kumbandiana anobudisa zvinhu mudzimba. Nokutendai Chiredzi, nokutendai ndiri kuona nekunzeko kwazara kwapachukira nekuseri kumatengi tinokutendai. Chisa mama chisa ndanga ndiri muno masvingo kubva musi wechina pandakauya ndakafamba ndikaenda paTokwe Mukosi, asi ndisati ndaenda kuTokwe Mukosi ndakanga ndiri kumuChakata. Ndakapfuura nepaMorgan Star panodzidziswa vana vedu vanotaura nesign language. Chakandinetsa nechekuti ndakakumbirwa zvakanyanya
nevana ivavo kutanzwa kuti vachamisa vari kupfuura nekuno ngavapfuure nekuno. Ndasvikako ndakaita dambudziko rokusaziva kuti zvavari kutaura paassembly ndozvinzwa sei nokuti ndaiona masaini. Saini yandaigona yanga iyo kungoti zviripo nekuuchira maoko. Zvakandipa chitsvambe semutungamiriri. Tikabva ndaona kuti munyika muno tinofana kushandura education yedu. Vatungamiriri vanofana kudzidziswa malanguages ese anoita kuti vatungamirire vanhu vachinzwa malanguage avo. Saka nyaya yesign language ndakatakata vanhu vanga varipo madhara neharahwa chembere dzedu vanagogo vachitaura ngoma iyoyi yakatsiyiwa naTsvangirai. Ngoma yekuti muZimbabwe ngamuchiva neshanduko. Ngoma yekuti muZimbabwe maakuda kuti vanhu vasunungurwe. Yekuti muZimbabwe hatigoni kugadzirisa nekuchinja Farao tocheta Farao mutsva. A Farao is a Farao, whether old or new. Kureva kuti vaMunangagwa woye mauya muchiti muri mutsva wezvitsaro. Ndimi makanga muna vaMugabe muchiperekedzana kugera musoro zvive kuti wava munhu mutsva. Ndiwe wakanga uripo kudhaya. Iko chembere kana ikange yatenga jojeti yakamhandare. Uda kutirera nhema kuti wachinja. Chiisa mama chisa. Kukula. Hakuna shanduko inouya nevasingashanduki. They can never be changed without changers. There can never be transformation without the transformed. Vana vaMunangagwa ndinotenda kuti vafamba kwenguva yakareba. Isu hatisi kuda kuvabvisa nokuti vakabva kare. Chinoita kunditi vakabva tarisai kana munyika musina mabasa kuratidza kuti hakuna hurumende. Kana munyika musina keshi kureva kuti hakuna hurumende. Kana munyika musina magetsi kuratidza kuti hakuna hurumende. Kana munyika mune maZimbabweans ari mudiaspora nokuti munyika muna maopportunity kureva kuti hamuna hurumende. Saka vakabva kure. Vane maleji yakura toda kuvazorodza hatidi kuvabvisa. Toda kungoti vana vaMunangagwa nana Chiwenga haungati waritaya kumasoja woritayira mupolitics. National service is not for retirees. Retire tokupa prize worima zvakanaka Chiwenga. Tokutenda wakaita zvakanaka. Kana uida mari tokupa. Kana uida prize tokupa. Kana uida mufaro tokupa. Kana uida cash tokupa. We do not want late bloomers or non-bloomers. Vanhu vakatadza kubhuruma vari maruva vakuda kutumbukira pakutumbuka kwedu. Yava nguva yevechidiki, young people. Don't be overtaken naRobert Mugabe, naEmmerson Mnangagwa, naJosiah Tungamirai, naHerbert Chitepo, nana vakomana vese vakarwa vari mayouth. You have a duty to liberate your country. Kana uri wechidiki haufani kukundwa nevakomana vakasunungura nyika vari vapfani, nevasikana vakasunungura nyika vari vapfani. They want to be heroes of two struggles. They can never be a hero of two struggles. This is our struggle. In Edwi, havangaigoni yeinterneti. Majisa. Ndakamuona mukoma Mnangagwa nezuro kwa mutoko kwanga vabhasa Zimbabwe. Mazano vari kutya. Havagoni kuti vaunganidze vanhu kuti vanhu hachadi zvokuunganira nhema. Saka vanoenda mabhazi Harare
achingenga usiku kuunganidza vanhu parare kuti kwandione kuondine vanhu aiwaka amuzive kuti munhu ane mazano akaona zvamuremera anopfeka sikafu chero kuchipisa chisa mbama chisa kukula izedzo saka nhasi tauya kuzoungana pano taunganireiko nyaya yataunganira ndeyekuti tava mukonteksti ipi taita makore 18 hani munoziva tichifamba rwendo rwupi vazhinji vaiti aiwa indai munotora pfuti munezana namugabe vamwe akati indai munotora pfuti munezana nezanu pia isu tikati munyika muno hatizoshandise pfuti because we are a democratic movement, because we are peacemakers. Hatibvumi chero tikaurayirwa vanhu, chero tikapisirwa vanhu, chero tikaitirwa vanhu rep, isu hatidzori chivi nechivi. Ndozvatakataura izvi. Ndosaka muchiona nhasi vakomana vekuzaka uye pano. Chisa mbamba chisa kukula kumwacha hasi padhuze kunaona vakomana vanagwenura. These are survivors of political violence. Hani munoziva vakanga vari muofisi kwaita violence munyika vakaenda kuofisi vanochengeta ofisi ndobva vaitwa petrol bomb muofisi imomo vamwe vavo vakafa ivo vakasara. Ndosaka muchiona vari pano but chinondiita hambo ndechekuti vakomana ava havana kudududza. They are committed to the struggle. Vari kuti nyika ino toda kuti inge ichisununguka, inge ine rugare. Havadi kutsiva vanhu vakavaitira jambanje, asi vari kuti ngatingova nechokwadi chokuti akazviita ndiani, tobva tafamba mberi nyika yakanyarara ine runyararo. Ndakutendai makomrades edu. Thank you very much. Thank you very much. Chisa mama chisa. So unoona kuti nyika yedu, what is the context? Takasunungura nyika muna 1980. Asi patakaisunungura takaisungirira. Takaisunungura kubva mumaoko evachena vashoma ndokubva taisungirira mumaoko evatema vashoma. Vapambapfumi vakabva kuita varungu vakaita vatema. Kubva 1980 munyika muno nyika yakasvetwa upfumi nevashoma vatema. Ndosaka muchiona nyika yaita marengenya. Ndosaka muchiona nyika isina cash. Ndosaka muchiona nyika isina mabasa. Singapobviri umokona vachamisa nokutendai gogo munakwazisa vanhu tikukwazisa vana vakomwana vasikana nevanarume ngevakwazi kwazvo zvakadada tatokwana. taura henyu icho chinobva chataura mangotaura machiri. Ndikolaula chichakati umwana wangu ndowedera naye nditoverwa zvakakwana mberi izvozvo. Chisa pamachisa ukanzwa mitauro yatenda kurakidza kuti Mwari vatendedza. Thank you very much. Kukula. Now, ndandiri kutaura
kuti patiri tabva kupi tiri kuenda kupi. Vakomana vedu vari muZANU-PF vanofunga nevasikana kuti isu tiri kuda kuuya kuzochinja the liberation agenda. Far from it. Isu, we are sons of the revolution. Isu, we are sons of the struggle. Atisi kuda kuita anonzi restore legacy because there's nothing to restore at the moment. Isu tiri kuya kuda kuzoita anonzi pass on the legacy and liberation. Because takarwa tikakwanisa kusunungura nyika. Asi takaita ma mistakes okuti hatina kugadzirisa kusunungura ruzhinji rweZimbabwe. Saka patiri kuenda vazhinji mukada kubvunza kuti tiri kuenda kupi. Takuenda ku the next level of our struggle, which is the transformation agenda. But transformation pakuda vapana vechidiki vanoziva kuti chinonzi wifi chi, vanoziva kuti chinonzi internet chi, vanoziva kuti chinonzi globalization chi. Ndakaona mukoma wangu Mnangagwa atenderera nenyika. Ndikati kunana Macron havakunzwisisi because you are old school. Vanoda new school. Munongondiona ndiri pano. Ndosaka ndamirira kuti musi wa30 haimi munopedzera kusara mavhota ndendamirira paState House kuti zvaita here. Naye vabiti ungaenda kure. Takadai. Chiza baba chiza. Especially nevakomana vanonyanya kuda kupamba vanogona kubvutaka saka nofana kugara muberere. Ndakataura naPresident Tsvangirai ndikati takadzidza muna 2008 hautizi panovhotwa, hatichadi kuita zvatakaita kuti tinobatwa tikakuvadzwa gore rinotee tirimo mujinga yeState House muruvazhe nomuruzhowa. Takamirira kuti mapedza kuvhota here kuchirezi. Saka sei tiri kuti isusu maonero edu tinowina. Ndakuudzai kuti hatiri muno mumasvingo for the past days kunana Rutenga takaenda kuChingwizi. I was so touched. Makaona kuti paChingwizi dambudziko riripo rinotyisa. Vakandiudza nyaya yekuti hatina kana munhu akatirangarira hakuna akambouya. Zvikanzi vachamisa ndimi mutungamiriri auya pano wekutanga abva kumusoro. Manjuru vakambouya neimwe yenguva asanga achiri muhurumende. Ndikati ndaakudzokera kuHarare. Ndaakunoudza vaMnangagwa kuti kana muri serious kuti ndikubvisei chop before 30 July uyai paChingwizi. Chisa mama chisa. Kukula. Anofana kuuya paChingwizi nokuti hatidi utungamiri unoita basa rokufudza mombe negods. Kuti iwe uri mutungamiri unoenda kunana Davos, unoenda kunana China, uri kukumbira mari yani. Kana usati wanzwa zvichemo zvevanhu vaunotungamirira, mari yauri kuda ndeyani? Chisa mama chisa. Kukula. Saka ndauya nhasi ndakatakura zvandawana nhasi paChilonga. Mangwanani ndamukira kuChilonga kubridge ranesa kupedza vanhu gore negore. Chisa mama chisa. 300 meters bridge iroro harina kugadzirwa zvakanaka. Ndikabvunza kuti kosei pane dambudziko rakadai. Zvikati takuenda kuma-elections bridge iroro rinotanga kutaurwa nezvaro. Ma-elections angopera bridge iroro rokanganwa. Chisa mama chisa. Kukula. Zvinoenda siyana taurira vakuru vekoko vemunharaunda. Ndikati kana riri sebridge repaChilonga tisati taita maspaghetti roads edu atiri kuita nyika yose 300 meters hadzitineti. Kungouya totaura kuti toda vanhu vari kubatsira kuti vagadzire bridge rinokuti ndoriri kutiendesa kubhodha, ndoriri kutiendesa kunzvimbo dzakanganikwa munyika muno. Chiredzi yakanganikwa, Bhinga yakanganikwa, Chipinge yakanganikwa, vana Muzarabani, Mount Darwen dzakakanganikwa. Nzvimbo
idzodzo toda kuti dzirangarirwe vana Kariba Mola. Those are the first priorities of our government. Saka bridge iroro ndariona ndanakidzwa usingaiti nokuti ndaona madhara angu ikoko vanga vachitaura hausheni vazondinakidza pasilogana vanenge vachiti chisa mulilo chisa vachibvira vatungamiriri but vanenge vakasumudza chibhakira ndikati ya ipapa apapo vachibhakira apa vadingoita pambama zikanzi handomaitire edu kuno saka tiri papi uye tiri kuenda kupi vazhinji makaona kuti atiri kuita mapurogiramu edu epati ekuketa macandidates. Now ndanichinzwa pachinzi MDC yati zvimwe zvinowanzoka nezanu because zanu inorwadziwa nesu havapori gore rino karwadziwa nesu haupori but isusu tiri kuti ende ndatoudza vakuru vakuru vanga vachiita zvemaelections mupati chairman weprovince ndataura nawo hakuna kunoita candidate risina kusarudzwa nevanhu. Mamajisa Kukula. MDC is the example of good democracy. MDC is the example of good governance. So ndataura ndikati kwese kwakaitwa mhirizhonga, kwese kusina kuitwa zviri patemo zvakanaka, kunofana kuti kuitwe nguva imwe chete vanhu vosarudza candidate yavo yavanoda. Chisa mama chisa Kukula Kukula Saka izwai vakomana arapo izwai nduda order baba. Chisa mama chisa Kukula hakuna munhu anoita zvezvibhakira idhimoni rezanu-PF. Munhu anorova munhu muMDC imhepo yatisingadi kuona tinokudzinga. Saka ndataura ndikati ripoti tiri kuida wese akarova munhu mumusangano akabatwa kuti munhu iyeye ndinhingi, we do not want you in the family of Democrats. Mazvinzwa here vatungamiri? Mazvinzwa here? Sarudzo dzinofana kuitwa munhu wese ane mufaro. Toketa munhu anobva muvanhu ndiye akunotipedzera kudya ZANU-PF. Saka kubva kumakanzela muri kuziva zvandiri kutaura nepama MP, let there be democracy. Mazvinzwa here? Hakuna mutungamirika ihuku inopfumbamira mazai ose. Handina zai randinotetera panze nokundenda tadza utungamiri. Ndine nhodzera dzavatsvangirai ndakapomerwa veduwe kuti ngatiteererei mazwi ese mutungamiriri chenga ose manhanga hapana risina mhodzi. Yes, saka that has to be done, and it must be done immediately. Province, you have to communicate this message, and it must be done as soon as possible. Jisa mama jisa Kukula Izenzo Matawa nasi takuenda kusarudzo musi wa30. Sarudzo idzi munodziziva dzakakosha sei here? Dzakafanana nesarudzo dzemuna 1980. Muna 1980 Zimbabwe yanga ichitorwa kubva kuvachena. Pari zvino taakunotora Zimbabwe kubva kuvadzvinyiriri vashoma.
ichienda kuvatungamiriri voruzhinji. Takunotora Zimbabwe ichibva kuvatongi ichienda kuvatungamiriri. Vatongi ndo vanotichima mugodzi kana muchinge muchiita zvinhu zvenyu, vanodzvinyirira vanhu. Isu tiri vatungamiriri. We are moving from rulers to leaders. Mazvizwa here? Isamba machisa kukula vamwe vari kuti hatirowere kuma-election. Musabvunduka, hakuna unorova munhu. Ndakaona ndati ndavabita sora rezuro, ndakaona vatungamiriri vekuamerica vakatumwa navaTrump vakati vachamisa tiudze kuti muri kuzviona sei munyika. Ndikati munyika ndiri kuzviona kuti tiri kurova vanhu kuvabotsa, tiri kuita vokukambura pama-election seri nekuseri. Asi dambudziko rataita vanhu ava vanogona kubira, because tinovaziva kuti havaende kunorima vakafanana negudo risingaite kana badza, asi unoriona rakarara munda nokuzvimbirwa. Saka tikati tinovaziva vanhu, chitibatsirai international community, tisose mudzito, tisose chikirimbani chokubata vanoba ma-election. Chikirimbani chedu chiri papi? Chiri pakuti ballot paper tichada kuona kuti rabva papi, riri kupurindwa papi, riri kupurindwa nani, uye nguvayi. Chita mama chita kukula, tori testa, tori ongorora, toita kuti tiwirirane neballot paper ratiri kushandisa, kuitira kuti patinonovhota hakuna anovhotera panhu ponzi pachinja. Chisa mama chisa kukula izenzo. Saka mandinzwa kanyaya yokuti hatisina kubirwa election, takataura zvenyaya yepolitical violence. Chisa mama chisa kukula izenzo. Wakomana vari kuita sei? Wakomana esecurity muri kuita sei naye munode kubuda munoti vane vanhu vangatiuraye? Ivo vari vatsigiri vedu, ivo vari mabhosi edu, vangauraye muranda wavo. Isu tingatourawa taenda kumwe kune matsotsi aya, kwete muno. Chisa mama chisa, iye wenyasha ungamudii? Unomubata nepapi? Unondikuta wakandinanga. Chisa mama chisa, ndandiri kutaura nyaya yokuti tiri kufambisa sei sarudzo dzedu dzatiri kuita. Hatisi kuzobvuma nyaya yokuti tiende kuelection tisati taona voters roll. Tari analyzer kuona kuti hapana zvitukwane here nezvidhoma nemagoritoto. Takanyora tsamba, takaita demonstration, harisati rapera takati chaita matowns ese, ende hatigumiri ikoko kana vakaita nharo, tinobva tavharisa nyika yose. Hatozvigona kungoti nhasi hakuna unofamba. Toona kuti anoteererwa ndiani? Ini nengwena. Gwena anoteererwa nemvura kwete nevanhu. Chisa mama chisa. Saka munowirirana here neni kuti pa free and fair election hatifani kutsukudunga ipapo? Munowirirana here kutoda ma-election ari pachena munyika yeZimbabwe? Munowirirana here kutoda kutanga taita BVR audit tisachaenda kunovhota? Munowirirana here kutoda kutanga tapuwa voters roll tisati taenda kana kunonyoresa kunomination? Munowirirana here kuti masoja edu hatidi kutanga ari munharaunda munogara vanhu adzokere kumabharaki? Chisa mama chisa kukula izenzo. Mabanzo akapa ma free and fair election over aitwa awina adi ini ndinoti kuna wamunangagwa mukawina free and fair election, I'll be a loyal opposition leader anenge
mapoza achiziva kuti akapinda nokuketwa. Patinoziva kuti kaita free and fair munhu ari kukorokotedzwa ndini. Azvite aiwa maikore nematenderero ataita munhu angagwa anenge avhoterwa nani. Kana vari sevanhu hakuna unovhota. Tikati madhongi avhote nekuti chakana dzava shoma nekuti vorwirana nevanhu haavhoti madhongi. So tinozviziva kuti patiri kuenda kusarudzo vedu vemakataura ende muri kutitaurira kuti muri kuda kunovhota kuti tiite shanduko munyika yeZimbabwe. Handizvo here? Chisa mbamba chisa? Kukula? Vakanyoresa kuvhota toda kundikuona nemaoko nekuti toda kuona kuti akanyoresa ndeupi. Munangagwere kana kuti Chamisa? Munangagwere kana kuti Chamisa? Mumwere kana kuti Chamisa? Umwere kana kuti Chamisa? But you need a young leader. Anomhanya asinganeti. Anoita kuti aone kuti nyika inoenda mberi. Ndosaka ndiri kufara kuti I'm young. Yes. But I know that I have advisors vanotibatsira kuti basa rifambe zvakadini. Ende inini handisi kuda kuti ndive munhu anoziva zvose nekuti hakuna unoziva zvose. Mutungamiriri idhamu rinodirwa nenzizi. Nzizi ndimi muchatiudza kuti fambai so, fambai so, fambai so, fambai so. Chisa mama chisa? Kukula? Ndochokutanga chatinogadzirisa governance. Tiri pagovernance ipapo toda kugadzirisa nyaya yemawo veterans anzwa nekushandiswa. Mawo veterans edu munoziva kuti anoshandiswa nguva nenguva. Orangarirwa pama-elections, ma-elections apfuura okanganikwa. Isu tiri kuti kubva zvino pandiri kupinda muna 1 August manditendedze. Mawo veterans ngaainde kunovetwa once and for all. Tobva tavapa mari inoenderana navo kuti vagare zvakanaka nepokugara pakanaka neutano hwakanaka. Magadzirisa mawo veterans, magadzirisa nyika. Because mawo veterans ndo vanonge vari midziyo yenyika inodzikamisa nyika. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Tapedza pamawo veterans tiri kuenda kumapurisa. Isu toda kureform our police office nema-police stations ese. So that hatina inonzi police force, toda kuita inonzi police services. Police services hairoi vanhu vanodemonstrate. Police service haigari mumarodzi ichiti ndini ndakubata. Police service inoshandisa ma-digital equipment kuita basa rayo. Isa mama chisa? Kukula? Promotion haitwe nekuti wabuda mumamani, inoitwa nekuti unogona basa sei. Kumasoja aiwa hakuna basa. Kwakanaka nekuti masoja edu they are patriotic, vanoda nyika yavo. Kana tangopinda they salute the voted person, the elected person. And ndozati havana kana dambudziko naro, they are professional. Tinovatenda nebasa ravanoita. Todangopedzera nhamo yavari kupuhwa munyika muno yekuti vanopinzwa ma-open track vachifambiswa mumagonyeti. Masoja anofana kufamba nemota inorakidza kuti uyu musoja wenyika. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Tiri pagovernance ipapo. Takuda kuchinja mutemo. Pa 5 years hamunotipa MP na kansela. Vanofana kudzokera kuvanhu. Vakasadzokera kuvanhu toda kudzorera simba kwamuri kuti muite right of recall. Kwete kuti MP unonopedza nguva ari muparliament achifunga kuti bedroom. Haadzoke kuvanhu ozouya 5 years. Wachikwambe. Tinodzoka ndakuda zvinhu zvako. Chisa mbamba chisa? Kukula? Izenzo? Tiri ipapo tiri kuinda kudevolution. Takuti upenyu hwese haufani kuva kuHarare. Muno muchiredzi toda kuunza passport office, vanhu vatorere mapassport muno.
Isa mama Jisa. Aiwa muchaona hurumende yatiri kuunza kutanga musi wa 1 August. Hurumende inotsvaga vanhu kwete hurumende inotsvagwa nevanhu. We want to devolve authority and to devolve services. Ouya kunharaunda dzamuri kuno. Chii chiri kutatisa kuti mafingerprints atorwe muno muchirezi? Chii chinoita kuti muende kumasvingo kana kuenda kuHarare? Toda kuti vanhu vapuwe madocuments kuno. Tointroduce inonzi e-government yokuti musi unozvarwa mwana wopuwa birth certificate ipapo, wopuwa social security number ipapo, tobva taziva mwana achada grade 1 kuti anoida after how long, anoda mabasa anoida after how long. Ende kana tichida kusecha kuti munhu ndiani tinenge tine mafingerprints ako, tinenge tichikuziva zvese zviri computerized. Toziva kuti village inogara vanhu vakadi, muchiredzi mutsovani mune vanhu vakadi, asina basa ndiani, anoda basa rakadai ndiani, ane skill yakaita sei. Munhu wese tokugadzirira upenyu because we are a caring and a responsive government. Maimbariwa pavanga vari kusocial welfare vakaunza mapensheni amuri kuona kutadza kukwidzwa. Ndakaudza ndikati patinongopinda toda kuwawedzera abve pama$80 pensheni ive nechimiro kuitira kuti munhu aite mudyandigere kwete mudyandimire. Takazviita hamuna kuona vabitera vari kufinance chikwama hachina kubuda, hachina kubuda. Saka tinotitadzisa ke notapinda tingonopamba zvatakaita chii zvinenge notoita ategaka hapasisina kusunga budhongi nemombe. Imombe chipani chinodhonza apo bita apo tikanotsveta chamisa apo tikanotsveta takafamba Mbariwa apo magero apo maboys apo. Tinokusumudzirai chipani chenyika moguta monakirwa mbovha yomufaro. Isamba machisa munganetseka here padevolution pandakudzaya. Lowveld University ndanzwa kuti yavapapa yakawanikwa land padhuze nepapamu loja. Isu patiri kupinda toda kuti mauniversity emuZimbabwe asumudzwe one time. Kuno kunofana kuva neuniversity inofocus on agriculture, maplantations, horticulture nekuita kuti zvinhu zvifambe kuno kuLowveld. Isamba machisa ukula aiso atiboni kuti toda kuzomirira 100 days. First 90 days tigejemon tetapedza nezvizhinji pangapa chidzinyirirwa vanhu todzorera vanhu zvakanaka. Masapuku anga achidzinyirirwa toti munhu ngaabve kudzinza iroro. Hakuna sapuku anogadzwa naminista, hakuna sapuku anogadzwa kana ishe nehurumende. Vanogadzwa nedzinza ravo nechinyakare chavo netsika dzavo. Isu tongozouya pakuti mambo magadzwa tokupai umambo hwenyu. In fact, Maimbariwa, we must revise the title yokuti chief because yakaunzwa nevarungu vachida kuita belittle our traditional leaders. They must be called kings because mukatarisa kuLondon havana machief ane making. That is the right terminology. Tovapa hudzamu hwavo sekuGhana kuti vanenge vakunzi makings, king ningi wokunzvimbo yakati achienderana nevanodzika paari. Tovapa mataitolo avo vachitsengeta tsika nemagariro. Isu tiri pamusoroka tichiita nyika ifambe zvakadii. Hamuzioni here chisamba machisa kukula saka madhara ari kufara zvisingaiti munyika. Vanika masapuku mandiri kufamba mukwanzi mudhara nyika yadirwa shuga. Ndikandiri kuenda chiredzi kunogadzirwa shuga ndokwainotangira. Tagadzira zvinhu kuti zvifambe zvakadii. Tiri papo tiri kugadzirawo nyaya, ndataura nyaya yedevolution. Ndandichaura kuti pagovernance ipa toda kugadzirisa nyaya yekukura kwehurumende. Hatidi hurumende ine maminista akawanda wanda. Hakuna minista wefinance vabiti anorara mari isati yamubank.
kurati bandinongopinda kana tikangopepuka zani mari asati yapinda roa pasi chiza baba chiza kukula ungaigona nyai ndakamubvunza ndikati ari kuchengeta migodhi mikuru munyika ndiani ari kuenda nekromu ichibudiswa munyika isina kuitwa processed ndiani ari kutungamirira makorokoza ese achiatorera profiti dzawo ndiani ari kushanda nyaya yefuel munyika muno achidya rifa rokudhurisa fuel munyika ndiani anozviziva saka ndakati patiri kupinda pacorruption tiri kupa 6 months dzokutanga kubva muna August kusvika muna February wese akaba mari yenyika kana kuti akakumbira mari yenyika kana property yenyika nechomwoyo uya uzodzorera kana usina kudzorera panzvimbo iyoyo takupinza mutemo weanti-corruption iri independent iite kuti mari yenyika idzokere kupi izambamachisa kukula izenzo maizonyaya corruption ka takataura katikati corruption tiri kuisa specialized force nekoti hatingodi kuti itiraiwe nemunhu wese toda economic crimes court inongomirira kudhila nevanhu vane ndamo mumaoko yekuba kana kunamura mari yenyika kana muri semakanzuro mamwe kuita mbiri yokubira vanhu mastands mbiri yokubira vanhu zvinhu zvavanofana nevanazvo munharaunda chisa mamachisa kukula manje isu muhurumende medu hamadzadiwa kubva kukanzuro ndiri kuuya nemutsvairo wokutsvaira munhu wese ane huwoyo munhu wese ane nyaya yechidikwadikwa chokuba mari ziva wagara kure nehurumende ndava toda kuti mari yenyika ichengetwe zvine morari vabiti munoziva pena tiri muhurumende hatinamboba kana sendiso ini maoko angu akachena kana sendi dhora nekambobata asi tikati ngatimire nevakomana ekuzana hakuna anomira ukaenda nechitestomita chiyacha chinotanga kuti ti kuti chatodarika nhamba nenyaya yecorruption pese hapana mutsone kubva kuna wokutanga kusvika wokupedzisira akanarisa mukoma chiwenga westman chisambamachisa ndakati wakamawana kupi maloji haunawo mamwaya koma diamond aya wakawana kupi chisambamachisa kukula izenzo so panyaya yegovernance mazazo ndataura nditi number 2 tiri kudhila nenyaya yeeconomy economy ndo number 1 yedu isati nesekine economy chokutanga tiri kuti tigadzirise economy ngatigadzirise tsinga dzenyika dzeeconomy chatoda kugadzanira kuti pandiri kungopinzwa nemi musi wa30 chinhu chatiri kubvisa chokutanga ibond not hatisi kuda bond not toti bye bond not chirisambamachisa eka kana bond not raenda toita sei panguva diki tomboshandisa yusa panguva diki tomboshandisa rand panguva diki tomboshandisa pula yatiri kuti basket of currencies tichigadzirisa kuti tiintroduce vana cryptocurrency tichigadzirisa kuti tiintroduce customs union kuitira kuti tive nerand monetary union tichigadzirisawo production tichigadzirisa mugodi tichigadzirisa shuga dzedu neplantation zvanaka izotodzosera zim dollar riri more powerful than the pound riri more powerful than the US riri more powerful than the pula nokuti tine upfumi hwacho izamamachisa kukula aiwa katine inonzi emergency rescue program yatakatoti tiri kutanga iri kuitwa for the first 8 months yokuita chop tagadzirisa mabhengi kuti keshi itange kurutswa pamati ATM isu patinopinda munhu ngaanotora mari yako yawakashandira inofana kubuda ine munhu abhenga mari ngaibereke
ibve yauya neinterest. Ndo mutemo watiri kucheta kuti kana machengeta mari yemunhu ngaibereke, kwete kuita zviri kuitika zvokuti machengeteswa mari unowana yatsotsonya tuhuku twacho haupuhwi, tuhukwana twacho unongonzvanzi tora huku yako. Isu toda kuti mari ibereke, yabereka yopuhwa iwe muridzi wayo. Chisa mama chisa kukula izenzo tiri paekonomi ipapo. Tiri kuda kusimudzira nyaya yatarwa navabiti entrepreneurship. Tiri kuti vana Mutuli Ncube ngavadzoke, vana Strive Masiva ngavadzoke. Tosumudzira vana vedu vemuZimbabwe kuti vaende kunoita mabusiness the whole of Africa. In our government hakuna munhu anonzi vendor. Munhu wese is going to be an entrepreneur anosupportwa the Bank of Development in Zimbabwe. Kuti ange achitengesera kunze kwenyika kwesewo. Toda kuona kuSainsbury kuLondon kuchidyiwa peace made in Zimbabwe. Toda kuona coffee iri kuKenya iri made in Zimbabwe. Toda kuona zvinhu zvemuZimbabwe sugar tiri kuisa kuEU. Munganetseka muchigaya sugar. Tofana kusumudza chiredzi triangle nehipo dzinofana kutyisa nokunobva shuga inoenda muAfrica muno. Ndakanzwa ndike zvino panapa pari kutorwa minda. Shoko iro rakasvika. Aiwa tasarwa ne50 days kudhila nenyaya iyoyo. Hakuna munhu anofana kutora minda nemodheri yatiri kuita. Minda inofana kunge ichiitwa zvakanaka. Ndakanzwa ari kune section yakatotorwa 6-7 yakatorwa uko, dziri kutorwa uko. Zvese izvozvo is coming to an end. Chisa mama chisa kukula. Aiwa kauda kutorere minda kuti ude kuparadza vanhu, ngakurimwe zvakanaka, vanhu vachiita zvavari kuita. Handiti toita kuti tofambisa basa nzimbe dzichirimwa zvakadii zvakanaka. Ende ndataura ndikati chanomudza Mnangagwa zvauri kuita nevanhu vako matadza kutungamirira nyika. Musakanganisa kana kuondomora Hippo Valley neTriangle nechiredzi. Munofana kuzvidzorera pakuti zvisumudzwe, vanhu vawane mabasa. Tisaita jeopardize the lives of the 26,000 or so vari kushanda muno. Isa mama chisa kukula izenzo tiri paekonomi ipapo. Isu tiri kunocreata mabasa. Kandasaka tiri gore rino munhu wese kupi mari pai tozvigadzira sei mabasa tiri kuaona kupi. Chokutanga chatiri kuita kugadzira mabasa, isu patiri kungopinda chokutanga chatinogadzirisa kuti dei taita mapublic works programs. Maroads totanga kuti hunzanzanza isatiti dualization. Isu tiri kuita inonzi multiple roads. 4 pari kare maroads richinda rakadai, rimwe richiuya rakadai. Unofana kutsinzinya uchidhiraivha wokoramba uri muroad. Chisa mama chisa kukula. Kwete road dzokuti vanhu vanofamba vachita kushevererana. Mari tinoiwana kupi tinoita inonzi build, operate and transfer. Vanhu tine upfumi muno, maminerals atinawo akawanda. Uyai muno muzotivakira road. Kana wavaka road ukachera mugodi vaka road, ukachera mugodi vaka road, ukachera mugodi vaka chikoro imomo munharaunda. Ende hatiti zvana Mnangagwa zvokuti anoti panapa vamboita road Chipenga chagumirapo road imwe chete topedza toenda kunext what road. Isi toda kuita maspaghetti roads anopindana, imwe ichibuda muRutenga, imwe ichipinda muMwenezi, imwe ichienda ku ndo road dzatoda kugadzira idzodzo paekonomi yedu. Munowirana neneri? Muri kundipa here apo? Munondipa here apo? Isa mama chisa kukula izenzo tiri ipapo. Pane nyaya yamaruzevha hayo toda kugadzira. Ruzevha rwedu rwasarira panze, takaita inonzi accelerated access to resources for marginalized areas. Vana Chikombedza, vana Mwenezi, kuenda mese muna Chiredzi, toda kuti vaende kunosumudzirwa infrastructure yosumudzwa zviri pamusoro, zvikoro zvemhando yepamusoro, internet yemhando yepamusoro, mafoni. Ukaita mukore uno ndakasiya ndagadzira kabada havateereri vanhu. Mukore uno munhu anokwira muti kana mugomo kubata network. Unofana kubatwa nenetwork chero uri mubako kuti network iri pano naye. Chisa mama chisa kukula
aiwa ngwena angazigona atozivi kuti network yacho chii unomwe anenge achiimba kutonga kwaro tomirira kutonga pandakaona manje kutamba kunodzinetsaka dzechingodai ikati mudhara wangu wakoma chiisa mamachisa kukula aiwa hatitukani kakungotaura zvinhu zvezvazviri handiti saka upfumi tataura ndo number 2 togadzira basa kupfurikidza nemapublic works programs road construction tobva ikoko tosumudzira tourism yedu kuti ende papo kuti vakune dzimwe nyika vouya muno toita kuagriculture tiri kuintroduce anonzi smart agriculture tobvisa command agriculture ndeyechijambanja yedu ndeyekuunza upfumi netechnology kuvanhu mainputs kuvanhu kwete kupa vanhu kapu yefertilizer wotapa mainputs tokupa real inputs so that we move from subsistence agriculture to commercial agriculture to supply the whole region data bread basket of what? Of Africa. Chisa mama chiso kukula izenzo pa economy papa isusu takopinda panada muzikwa investment. We have lined up a couple of investment deals that tutakuzifambe kuti zvinhu zvifambe takataura nema-investors angaona ngwena angambozwa kana ngwena ndobva vazondisheedza inini ndo vanati vabiti uye kuno vamashakadhandei takanoprezenda ipapo tapedza kuprezenda varume vanga vamomwa mvura tikati inda zvikanzi varume hatida kumuzwa zvakadai touya rini tikanimirira maelection patinongopedza touya tokuudza kuti iwe ndanovhura indasira isu hatifanani nevakapusa vanoti vatamba makasi newekunze kwenyika warohwa makasi wotadza kukumbira saini wovadzinga vaenda nemari yako isu tinokumbira saini mogodzoka tosumudzira nyika yedu maizwa zvona ndataura isa mamachisa kukula izenzo eka unganetseka nokuti munhu abva kune imwe nyika ngauya acheke indastry angasumudza mudhuri woenda nawe ngavaise indastry toita win nemainvestors edu chisa mamachisa kukula number 3 tiri kutaura nyaya yesocial services isu patiri kupinda because tine maresources mari takaona kwatiri kunoitora the sovereign wealth fund yakreatwa tiri kuenda kuti grade 1 to 7 mubereki usafunga nenyaya yeschool fees iyi universal primary education chimboenda unogadzirisa chete uniform yemwana isa mamachisa kana iri securriculum tiruda kubvisa uroyi hwakaiswa nadokora mucurriculum tiuise udzamu hwecurriculum inoenderana nema-ICTs nethe e-government yatoda kuti inge iri musociety saka tirinoshandira ipapo maticha onai kwatoda kudzorerai toda kudzorera ticha papo kuti ndiye aitambira mari iri pamusoro in fact we want to change kuitira kuti maticha munge munomwa doro rinodhura riye nokuti mune mari yakawanda munyika vamutezo hamuzere kuti headmaster aimwazikoti riyararenzi headmaster hamuzive why because ndiye angane udzamu hwokwanisa kutenga doro rakadini rakakura toda kudzorera the teaching profession ipapo kuti ive neudzamu ive nechirevo ndokunobuda dhokta ndokunobudawo president anenge asarudzwa nevanhu handizve isa mamachisa kukula izenzo isu tiri kuchinjawo totaura kuti patiri kupinda vana kana vadzidzira chinhu ndo chavanofana kuimplora kuti vaite kwete kuti vana vakaenda kunoita madegree education ari kutengesa madomasi mwana akaenda kunoita law ari kutengesa majuice. Hatisi kuti juice card rakashata asi adzidzira juice card ngaite zvejuice card adzidzira zveuloya ngaite zveuloya adzidzira zvokurima nzimbe ngaite zvokurima chii ndopatinoda kuzona education yedu yava neudzamu chisa mamachisa kukula kana iri nyaya yeutano kunoko hatina hospital yakakura handiti toda kuisa hospital world class hospital yokuti ukapinda unonzwa kunhuhwirira unongopona nemunhuhwi onziko chii wodandanzwa munhuhwi mune manesi ane mari dzakakwana mune mane zvipatara zviri world class chisa mamachisa kukula
Izenzo. Every district must have a hospital in world class. Vanhu vedu varapwe zvine mutsindo. Vanhu vedu vange vane mufaro mukurapwa kwavo. Ndozvo zvatinoda kugadzira izvozvo. Chimwe chatinoda kugadzira inyaya yemadhara edu ane 65 and above. Toda kuintroduce a grant rokuti munhu ane 65 and above ngaatambire kamari kokuti awane mararamiro sezvinoitwa kunana Botswana. Izambamajisa kukula izenzo ezoko. Number 4 inyaya dzekodzero dzatoda kudzorera. Toda kudzorera kodzero dzevanhu isu patiri kutungamirira. Munhu hanzi arohwa kana kuti zvinyidzirwa panyaya dzekodzero dzake. Toda kuti kodzero dzidzokere kumunhu wese. Persons with disabilities vanofanira kuonekwa nokuti hurumende ine responsibility yokuvachengeta. Vana vadiki vanofanira kuva nekodzero. Madzimai kunyanya mumaruzevha hurumende yenye youya. Hurumende inoita kuti musimudzirwe upenyu nokuti ne rural development program ichaita kuti munge muchirerutsirwa the burden in the rural areas. Mai muruzevha vanobereka mwana kumusana, vanotakura svinga pamusoro, vanotakura mugomo mumusoro, vanoenda kunorima kumunda, ndo vanoenda kugarden. Toda kuti chinje upenyu mumaruwa, tigadzirisewo nyaya dzeaccess to water, tigadzirisewo nyaya dzokuti vanhu vange vane kurarama kwakanaka, kwete kucharamba tichaita zvehuni. Toenda kuma modern forms of power and energy in the rural area. Iza mamajisa kukula izenzo aiwaka. Toda kuti nyika yedu idzokere paya payanga iri before 1980. Kwete kudzinyirwa Smith asipo kuti nyika ifamba zvakanaka, economy ichifamba zvakanaka. It is possible. We can do it. Tiri panyaya yemarights. Tinoda kuti vanogara vasungwa mumaprison havafani kuita kunge munhu wapara mhosva zokufa. Unofanira kuva nekodzero dzako urimo, unofanira kudzidza urimo, unofanira kuwana chikafu urimo, unofanira kupiwa access kumudzimai wako kana kumurume wako. Because kusungwa hakusi kuti wapara mhosva, kuda kukugadzira kuti ugodzoka wanaka kana wambotadza. My prison rights are going to be very important. But our jails are filthy and are death traps. Toda kupagadzira ipapo. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Chokupedzisira infrastructure. Pa infrastructure batida kugadzirisa migwagwa. Ndakaudza vanhu todakisa bullet train. Havana kuzvinzwisisa. Chii chinonzi bullet train? I-train ine speed. Ende taida kuti igadzire kuti inorova ringi rese muno muZimbabwe. Inotenderera big 4. Unofanira kungoti nhasi ndiri kudomestic tourism ungoona nyika yangu. Uri muchitima chine speed chekuti ukabva muno unorova Harare chimbi wasvika. Ndakanga ndiri muchitima ichocho navabiti. Vabiti vanga vane dzungu manje muLondon. Nechitima chinomhanya zvokumhanya zviya. Kwazi uri kuona here ndikati aiwa relax mudhara. I-development. Chisa mama chisa. Anga abatira pasimbi dziyamangana aiwa. Ndo zvatinofanira kuita kunyika yedu. Mukabvunza vari kuLondon vari kuaona matrain ane speed. Haumboende kunotsvaga motikari unongopinda muchitima kubva pano kusvika kumasvingo. In a few minutes wamumasvingo. Waita basa rako wadzoka kupi? We spend a lot of time tichifamba neroad dzinenge migwagwa idzo dziri nzizi. Toda kugadzirisa fast trains anenge arimo, togadzirisa migwagwa. Isa hatisikuita maroads tikuita anonzi mamotorway. Motorway ndeyekuti inenge iri 4 dzichienda 4 dzichiuya kupi? Unongopinda chete rowa mota yako kusvika wasvika kwarudi. Zviri paSouth Africa. Tikazvitaura padhuza. PaBotswana zviripa. Vamwe vanogona kuti mukomana ari kutaura zvisingaitike zvinoitika. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Vedu mandipa here mukana wekuti munondipawo kumbonotungamirira nyika yenyu. Chisa mama chisa. Munondipa here. Munondipa here. Munondipa here. Chisa mama chisa. Kukula. Vedwe. Panapa
maona zvaitika ndanzwa kuti havana ZBC takataura ndichingopinda chokutanga radio haifani kuita imwe chete kana kuti TV imwe chete zvinonyadzisa munyika nyika yakafunda kuda kuita TV 1 tinoda kuita TV dzakawanda 6-7 tokireta mabasa majournalist opinda toda vanhu vanosoropodza hurumende kuti apa muri kutadza zvakati handiti isi tonzwa kuti aiwa this is a good opposition is positioning us tonokorekta papi ndaona ZBC pano inenge ichichema inononyeba ipapa inotora vanhu pakona yotanga kureva nhema iisa mamachisa vhunduka zvese zvokuti vangada kuriga vangada kuita sei Mwari kana nguva yavo yakwana haidzorwi nemunhu aiwa munoti ndinini zvandakaita zvine ndingakwanisa kuunganidza izvezvi ndezvani saka ndinotenda Mwari vari kumusoro kudenga ini veduwe munongozviona ini ndazvipira ndinoziva kuti rwendo rwatiri kufamba rwakaoma vandiri kukwikwidzana navo havasi mapasta ndiri kukwikwidzana nevanhu vanenge vachifunga kuti vane minondo nemafumo asi ndinoziva kuti handina bakato kana museve ndinofamba najesu ndinowina najesu nemi vanhu vekuzimbabwe kuita kwavatisa kukura izvezvo saka